Kana Geza akauya ndomira naye. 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 Kana Geza achiuya timire naye. Kana Geza akauya ndomira naye. Kana Geza achiuya timire naye. Kana Geza akauya tomira naye. Kana Geza akauya tomira naye. Geza, geza iwe, geze nyika. Geza, geza iwe, geze nyika. Iwe geza, geza iwe, geza nyika. Geza, geza iwe, geza nyika. Ha, geza, geza iwe, geza nyika. Ndati geza, geza iwe, geze nyika. Zvigananda zvose iwe ngazvigezwe. Zvigananda zvose ngazvigezwe. Zvigananda zvose ngazvigezwe. How can you cross the Skanda River without a cup of tea? Juliana, if you phone us question umonzwa apo. Dohwa kadohwa dohwa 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 dohwa. Tipewo zheve imi maZimbabweans. Tipewo zheve. Zvinopisa tsitsi kuti munhu anoda kuramba akaomesa chikwekwe nhere asinganzwi the voice of the people. ED vanhu havachade nezvako. Vanhu havachatodi, ende information iyoyi yakatowanda yacho tiri kutoiwana kuvanhu vako wauri kufunga ndowaunawo. Vana Tino Machakaire nauyo anonzi Paradza uyu. Ukatoona zvavai kuti president isu tichengetei, president isu tichengetei, hei isu mukachengeta isusu vana havambopindi mustreet. Aiwazve vari kutokuitira kukukorokoza. Vakomana vaya vari kutipa information izere. Varoda kuti uvape mari iwe vadlake kupedzisira kukukorokoza, nokuti vanokuziva kuti iwe uri chipavhurire. Iwe uri wokungorashaka mari, iwe unoita kudiwa kwokutenga nemari. Zvino Geza uri kuuya kuzogeza nyika. Ende kuvana veZimbabwe, nguva ino ndo nguva yekusheneswa. Nguva ino ndo yaya kugezwa kwenyika izvi. Iyoyi nguva ino kuvana veZimbabwe, regai ndikupei yambiro. Vari kuuya nemari kwamuri imimi kuzokubraibai nekuda kukutengai nemari. Aiwa, mari iyoyo torai, torai mari iyo, udzokorodze futi, utore imwe futi, udzokorodze, utore futi kakawanda, kana kutochinja maraini. Kona kuri kupiwa kuraini revakadzi, inda ikoko. Chero uri murume une hwapepe hwendebvu, inda ikoko futi unopiwa. Wodzoka kuno kuraini revarume futi, wopiwa futi, nekuti iyi imari yenyu iyi, haisi mari yake Munangagwa, imari yenyu yaakatengesa maresources enyika. Saka iwe haufaniri kupusa wotengwa nemari, worega kuti ugadzirise upenyu hwako nenhaka yevana vako nekuda kwekuti wapiwa $20 kana kuti wapiwa bhasikoro re$20. Mawar veterans, mukai, muri kuzvinzwa? Mari torai stereki nezvibhorani cheregwai, torai stereki. Ivo vari kutotora yakawanda. Ukaona pavanouya kuzokupa $20, iye anenge akatotora mamiriyoni. Saka iwewo tora, but usarase tariro. Don't lose hope, don't lose focus. Idzi imari dzenyu dzamuri kupiwa idzi, maifanira kuti dzinge dzakaiswa muzvipatara, dzaifanira kunge dziri idzo dzakagadzira dzinzira, dzaide dziri idzo dziri kupiwa macivil servants, dzaide dziri idzo dziri kutenga mishonga muzvipatara. Saka mari tora, ini ndiri kutoidawo. Kangoona mari yauya nemunhu wezana jodo jodo, tora mari, imari yako, handi haina risiti. Mari tora, imari yenyika, ndo maresources negoridhe renyika ravakaba paReserve Bank, ndo ravakatotengesa. Saka tora mari, asi nyanya idzi nhundira matsime dzinofanira kuenda. Geza, geza iwe, geze nyika. Geza, geza, geza nyika, geza iwe. Mayouth, ndimi musina mabasa. Mayouth, ndimi musati maroora, vamwe venyu hamusati mava nevana. Musakangamwa chinhu ichi. Program yekukura is natural, ndeyamwari. Unozorarama nei uchitengwa neChicken Inn? Unozorarama upenyu hwakaita sei? Hauna basa, hauna source of income. Pamuri kuzama kuti muitewo vakomana marank marshals, makombi ari kurohwa, imuri kudzingwa, mavhenda Epworth ezvino muri kupazikwa dzimba. In this rain season, don't lose focus. Maziso enyu ngaanga ari pabhora. Makapiwa matitle deeds kuEpworth kuti kazvitaura futi kuti musabhaiziwa. Ezvino matego makupazikwa. Anoda Zanu PF, Mnangagwa anoda kuramba achikuonai muri in poverty, muri muurombo hunonhuwa, opota achikupai mahandouts. Mash Central, Mash East, regedzai kupusa imi. Munopiwa mahamba eupfu hwakaora, zvinhu zvakaexpire zvanenge vatora zvese zvinenge zvavanonouta kuSouth Africa uku zvakaexpire, ndo zvavanosvika kuita packaging, voya vokupai, muvopururudza kuita ngemadata windi. Hinoi nguva yekugezwa kwenyika. Hey, God is in it. Haikona kusaririra. 31st, 31 March, munhu wese mustreet, tibvise mbavha dzeZanu. Muchatengwa nemari. Tora mari, mari torai, mari torai, asi enough is enough. Towa tsitsi kuna iti ndombomuhwira tsitsi mudharayo kuti mudharayo koinda asingaoni. Vana Garwe vese vaya vaya vari kutotaura kuti aiwa, isi tingadi toda kungotorawo mari, saka tikapiwa mari tonopaiwo vashoma, imwe yakawanda tosara nayo. Vana Paradza ndo zvavari kuita. Itora mari United ye vana Mutsvango. Handima kumuhwa language yaakutaura manje kuti Geza my friend, please, please Geza. Ndo maitiro avo Mnangagwa. Vanhu vakakukomberedza ndo madyiro avanoita mari yako kana kukutorera mari. Vanotora mari vachiita nga varoda kuitisa on behalf of other people, ivo vachitoziva zvavo kuti wakadhakwa. Zvino ino nguva iyi gava radambura musungo. Long live Comrade Geza, long live. Thank you vana, vana Paradza, newe, newe, newe Ngagiriwe Paradza, newe unonzaniwe wemusoro unenge waoganingwe un'anga yekuNigeria, Tino Machakaere. Thank you vakomana, thank you. Hey, toichiziva hedu timemi kuda Zanu kuti mudle mari yemudhara, but hamuri right. Information yamuri kutipa yakanaka zvikuru. Rambai muchitipa information inotisimbisa. Thank you Tino Machakaere naParadza. Ndaa munopiwa yakawanda ikoko, muchengete. Mayouth amunopa mari ndapime? Hapana mayouth amunoda kupa mari. Torai mari yemudhara uyu. Anodyiwa haataure, asi 31. Haa, information yenyu inosimbisa komana Paradza naTino Machakaere. Haiyaiyaiyai, hai, imimi kuzvigananda hamusi zvigananda, imuri zvikakarara, muri madira akose. Tino naParadza munoruma kuku, moruma kuku, asi kweharawa kwa muri kun'en'ena vakomana. Hatakutombozivawo kuti munotoda Zimbabwe yakanaka kudero. Ah, Tino Machakaire naParadza. Ah, Garwe, ah, Garwe kana, ah, Garwe yo kana haikona kana Garwe ndiwangu uri mukadzi wayo ngano iyo. Kwozotiwo uyu Kondo uyu, Ziyambe Ziyambe, ah, waapakati kaZiyambe Ziyambe. Teerera the voice of the people. Hey. Ko zvamee muri imi mune muchimboomesa musoro, mozodzoka moti aiwa, tiri kungodero nekuti achembera. Aish, ko heya, muri kutozvionawo kuti achembera. Ndosaka tichitaura kaisi kuti anenge achembera ngaachingoenda kupurazi kwake anogara. Ko achadei? Achadei? Kwakungomusupply beans ikoko, ndo dzaanoda, beans. Momupa nempishi, nempishi nedzevana vadiki, nedzevana vadiki, zvapera. Ariko kupurazi kwake, ndewe beans ko.